Association with Chivhayo warrants impeachment from presidency. Azvipere mushe muri Zimbabwe nekuti vanhu vakutokota from the Bible vachiti aiwa association yemutungamiri wenyika aiwa ichamuwisa noda kwokuti Chivhayo is a fraudster. Sanapinda mashoko abuda nyongo pano panews daily notibva subscribe like turn on the bell icon. Tipinda news daily wanyora mashoko achiti good day President Emerson Mnangagwa. Your Excellency, as I see it, the spiritual healthy question, can two work together unless they are agreed? Essentially, the question suggests that two people must be in agreement, sharing mutual purposes. Otherwise, they cannot work and talk together, joining in a meaningful and supportive manner without commonality. Chivhayo enjoys unfettered proximity to you. He is the envoy for many, including ZANU-PF cadres. Apparently, you share with him the mutuality of the camaraderie spirit despite his criminal conviction. Ndomashoko anoyachiudzwa pana muchinzi aiwa vaviri havangakwanisi kufamba vese musame path kana vasina kuagiria vasina kuwirirana. Mashoko ari kuyataurwa pana the news daily zvinzi aiwa kana Wikino Chivhayo ari convicted achizivikanwa kuti is a fraudster anosquander ma-state resources nema-state tenders kana achiassociate nemutungamiri wenyika zvekuti anenge ari involvedwo. Ndo mashoko ari achiti aiwa association yaWikino Chivhayo ari kuita nemutungamiri wenyika inogona kukanganisa mutungamiri wenyika. Tudze mafungiro enyu moti kudi pamusoro pemashoko abuda nyongwa munews daily. Tudze mafungiro enyu pedai comment section medu. Subscribe kulike, turn on the bell icon.